Mangwanani manganani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatsirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: mhanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinewo mwana wehanzvadzi yangu uyo akashayika mugore ra2017 mukoma, nekuda kwekuti ndakamurongerawo munhu wandainge ndichitoziva kutoti ainge ari keriya. Saka ndaisambotarisira kuti mwana wehanzvadzi yangu ainge achazofa, uye zvekare ndianiko aizozviziva kuti iye kunze kwekuti ainge achizonwa mapiritsi ake achitevedzera nenguva yakafanira aizoregedza kunwa mapiritsi iwawo mukoma. Paakazonoshayika ndipo apo patakazotoona kutoti mapiritsi awa aimaisa pasi pemetres. So ndaiva neumwewo murume uyo wandainge ndakamboshanda naye, then ndokubva azoshayikirwa nemukadzi wake. Taitozviziva kutoti iye he was in career. Saka ndaiva ndiine mari yandainge ndichimukwereta murume uyu. Takabva tatanga kunetsana apa ainge agara futi achindida kubva zvatainge takamboshanda tose. Ainge akambozama kuti tinge tichidanana, asi ndainge ndakaramba mukoma Nashi. Then ndokubva azonditi, since iwewe usingadi kudanana neni, chingondipa mari yangu ndingobva pauri ndisazongoramba ndichinetsana newe. Ndikabva ndati so you mean kuti kana ndikadanana newe then mari hauzombodi mari yako here? Akanditi otherwise we will go to court, because it was a lot of money mukoma. Ndainge ndakamukwereta mari iyi apo pandainge ndichida kutanga kamwe kabusiness, but that business never went anyway. So takazongoramba tongotaura paya, and I was now thinking about it, but semunhu wandainge ndichiziva kuti is a career, ndainge ndisingadi kuwadzana naye. So one day ndakatoti ndakagara ndikabva ndati you know what, rega ndimbomubvunza. Ndokubva ndamufonera ndikabva ndati, iwe uya kuno, apo mwana wehanzvadzi yangu ainge abva kuSouth Africa ambouya kuno kuZim. Saka pandakaramba ndakamutarisa ndokubva ndatotaka kutogaya nezvake. Ndakamufonera murume uya ndokubva auya. Saka tichitaura kudaro ndipo pandakazomudza kuti ini ndainge ndisingakwanisi kudanana naye, asi ndaikwanisa kumurongera mwana wehanzvadzi yangu. Akabva ati iripo. So ndakabva ndazosofta mwana wehanzvadzi apa ainge atori nemukomana wake uyo wandaitotaura naye wekuSouth Africa. Ndikabva ndati uyo haaite inhamo yega yega, chingobvuma kudanana navo baba ava, vane mari dzavo, handiti unoona kutoti vava kutotanga kuda kudya mari dzepensheni. Akabva ati it is okay atete if you think so, but ndanga ndagara hangu ndiine munhu wangu. Ndikati, iwe munhu wako wekuti anongokurara here asina kukuroora, haunete hini kuchaiswa mapoto kuJoni ikoko? Ndokubva azobvuma. Ndokubva ndatomudza kuti kana abvuma zvinoreva kuti kuJoni aisafanira kuti ange achizodzokera ikoko. Akabva ati it is okay vatete, as long as he is going to be taking good care of me. Mukoma ndikabva ndamuvimbisa kuti he was going to take good care of her. So after that vakabva vachizotanga zvavo kudanana. Iyo mukoma ndaifungidzirawo kuti achaenda nemunhu wake vobva vanotestwa. I don't know, maybe akangoita iyo zvezviya zvekuti judge the book by its cover, because ivo baba ava kana wakatovatarisa you will never think kuti he is in career, but vatorarama nacho chirwere ichi kwemakore nemakore mukoma. Ndokusaka hangu ini ndakaramba kudanana navo, but simply because I was owing him a lot of money, that is when I chose to sell my brother's daughter's soul to him. Vakabva vachizodanana ndokubva aroorwa paya. They had a very beautiful wedding. Soon after that akabva atanga kurwara. Akarwara mukoma Nashi zvainge zvichipisa tsitsi, in which inini I became a bad influence to all of my relatives. Ndakabva ndatanga kutaura manje nemuroora wangu, her mother, telling her kuti I suspected kuti in the family there was someone who had been jealous kuti mwana ainge aroorwa. Izvi ndaizviitira kuti even if we were going to be told something else kuzvipatara, kana wangoti zvinhu izvi zvine chivanhu mukati, kunyange madoctors akati zvakati,
people will believe kuti zvinenge zviine chivanhu mukati. That is what I did at that time. Mukoma Nashe ndakabva ndachizotanga kudzifambirawo nyaya dzacho ndichida kudzimaidza hama dzangu uye zvekare nekudzirwisanisa. Pakaitika mashura parufu rwake, vanhu vachitukana, vamwe vachitopumhana uroyi, vanhu vachitoimba masongs mamwe ayasana ndimi makauraya, kuchitonongedzerwa mukoma vamwewo vemumhuri, zvekuti kusvika pari zvinozvi vanhu havachatombowirani mumhuri nekuda kwezvakaitika ipapo. So Mukoma Nashe ndakafamba ndikaenda mune venguo tsvuku, ndikaenda zvekare kune vamwe vanoita zvechivanhu ndichingobetserwa chete. Iyewo Mukoma Nashe akabva atanga kusanwa mapiritsi because she honestly believed kuti zvainge zviri zvechivanhu. Edzi yacho pataifamba tichienda mumaprofita zvainge zvichinzi haisi edzi yaMwari but edzi yainge ichikonzereswa neumwewo munhu ainge akamunzwira godo nekuda kwekuti ainge achata. So Mukoma Nashe ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Ndinodawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Kana mukaposta nyaya yangu, please do tell me. I know that out there are people that are going to judge me, but zvinowanikwa Mukoma. No matter what you say about me, yeah, I am here to confess. I am not the first one to do such a thing. It happens in life. Mukoma, please do post my story. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vatete avo. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. But zivai kuti zveshuwa ndimi makauraya, imimi ndimi makauraya. Pakaipa rekedzaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu Mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Saka n'anga yangu iyo yakandiudza kuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichizouya nepfuti kubva kuno kuSouth Africa. Saka pfuti iyi zviri kunzi ndiyo yandiri kufanira kuti ndinge ndichizoshandisa pamhiko. Zvino Mukoma Nashe, ini ndinotya kuti nditenge pfuti ndobva ndaenda nayo kuZimbabwe. Handizivi kuti n'anga iyi pfuti yacho ichokwadi here kuti pfuti iyoyo ichashandiswa pamhiko kana kutoti pane zvimwe zvayava kuda kuzotoshandisa zvayo nayo pfuti yacho iyoyo. Ndinokwanisa hangu kuiwana pfuti iyi ndigere kuno kuJoburg. Pfuti hadzinetse kudziwana, but I am scared. Apa ndiri kufanira kuti ndinge ndichizosimuka ndichienda kumusha musi wa19 kana kuti musi wa18. Ndodiniko nhai mhuri yeZimbabwe, ndibetsereiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi pane n'anga yekuZimbabwe iri kunditi tenga pfuti kuSouth Africa, then pfuti iyi you must bring it kunoko. Yo, pakaipa. Singatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava. Munosunga Mukoma. Zvakangoma, asi ngatitaurei navo mucomment section. Ndekedzaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu Mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma Nashe, inini ndiri kugara ndichingorota vamwe sekuru vangu ava Mukoma, he died in an accident, and after he had passed away ndipo pandakatanga kuvarota. Saka handiziviwo kuti ndingaitawo sei kuti sekuru pandinovarota
vakwanise kuzotaura neni, because ivo sekuru pose pandinovarota mukomanashe vanenge vakangonyarara, but vanenge vachirakidza kuti ivo vanenge vakasuwa. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibetsera. Ndine zvimwe zvinhu here zvandinofanira kuti ndinge ndichiita so that sekuru vangu ava vange vachizokwanisa kutaura neni, zvimwe kuda vane akavauraya. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye Haiti uyu mucomment section. Kune vaya vesingle and searching, very soon tichange tichizouya nacho chirongwa zvekare chesingle and searching, because it will be back by popular demand. Tainge takamboti chirongwa ichi we won't do it anymore, but it will be back by popular demand. Saka zvatichange tizoita pachirongwa ichi, if you are really single and searching, izvo zvekuzoti hide me, I don't think kuti it would work. You call, unondifonera, then we'll be doing a live, and palive iyoyo avo vanenge vari singlewo vanofona zvekare. They will be calling on my WhatsApp number, and then unobva wazotiudza kuti munhu wauri kuda akaita sei, and hopefully kuti by the end of that show you'll be able to get the person that you want. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndoudza here step brother yemurume wangu kuti iye matambudziko ose awo ari kusangana nawo mulife make, it is because of my husband. Ndoudza iye here kana kuti mudzimai wake, vanhu ava mukomanashi vanondirwadza, because saivo bamunini, even though they do not share the same father, they just share the same mother, but bamunini ava vakaganyirwa nemurume wangu, vanobata mari but vakasungwa mukoma nemurume wangu. Murume wangu akatondiudza apo patakatanga kugara tose, takasanganawo munomo mujoni, ndokubva azondiudza kuti kana ndikazosangana nezvimwe zvinhu zvandinenge ndisingazonzwisise mumba, ndinofanira kuti ndisazozvibata zvinhu izvozvo. Saka pane pamwe pandakati ndichiita thorough cleaning, ndo pandakabva ndazoona kuti mune chimwe chidrowa mainge muine bepa rainge rakanzi do not touch. Ndokubva ndaona kuti mainge muine bhodhoro zvekare rered label, doro riya rinodhura mukoma. Doro iri rakasungwa nemicheka mitsvuku, micheka yegreen, yepurple, ine macolors akangowanda. Ndikabva ndatoona zita rabamunini rakanyorwa, saka ndakabva ndazotora chitanda ndokubva ndapenengura, because mapeji maviri. Murume wangu mukoma akaoma moyo. Ndakati ndichiverenga mukoma, munoziva zvituko zvose zvaungafunga nezvazvo pasi pano pezuva, mhiko dzose dzaungafunga nezvadzo, mweya wejambwa nemenyama, mukoma zvakanyorwa pamapeji iwawo maviri, kuzadza mapeji achingoti iwe nhengi haufi wakaita chakati, iwe nhengi haufi wakaita chakati, iwe nhengi uchafa uri rombe, uchafa wakadai. Mukoma nashe ndo zvakanyorwa pamapeji iwawo. Ndakabva ndangovhara chidrowa chiya, vakazoti vadzoka vachibva kumapistobo avo, ndokubva ndavabvunza, vakabva vanditi dai kwanga kusiri kunzi handina kuita izvozvo, izvezvi muno mumba tingadai tichifa nenzara. Hanzi iye murume wangu paainge achiri mwana mudiki, hanzi akabva achizotorwa nemuvakidzani wavo, akabva azogezwa mvura yainge yakakanyaniswa netsvina yembwa, ndokubva azomwiswa zvekare mvura iyoyo, nekuda kwekuti ainge akumbira chokudya kwavo kwainge kusina kana zvokudya. Saka hanzi ndokubva atotora, ndokutotora kwaakaita mweya wejambwa nemunyama. So kuti ange achizokwanisa kuzovawo munhu anobata mari sezvaanoita, akabva achizotorera munin'ina wake the step brother laki rake. Mukoma bamunini ava vanonwa doro yazvekuti vanokwanisa kana kupedza 10k is not even money to him. Apa vanonwa doro reria rinodhura. Mainini vanongogara vachingochema mukoma, because bamunini ivo vane laki, because vanoitawo zvehumakanika, saka vanotombobata mamwe mabasa ekuti vanenge vachitofanira kuwana mari yakawanda.
mari iya yamukomanashi vanozotanga kuipiwa hafu mukomanashi. Saka mari yose vanenge vachiti kana vakaipiwa mari iyoyo vanobva vangotanga kungoita zvekunwa doro vachiita sei. So mukomanashi, zvose izvi zviri kuitika kuna bamunini zviri kukonzereswa nemurume wangu. Zvino handiziviwo kuti ndoita sei, ndingaudzawo sei bamunini kana kuti ivo amainini ndingavaudzawo sei. Please, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna amaiguru avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo amaiguru ava mucomment section. Ko kana mukangotora bhodhoro iroro mubva mangonorirasa somewhere else, what will happen nai amaiguru? Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Amaiguru ava hanzi ndoudza bamunini here kana kuti amainini? Hei, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavega chitupa changu. Do you think kuti my husband is going to change? Murume wangu ane dambudziko rekuti kana akatsamwa iye haandirove, but chaanenge achingoita ndechekuti anenge achirova madziro nezvibhakera, zvimwe zvezvekuti zvinopedzisira zvava kutotyisa manje. Saka ndava kutoita ndichitomutya. Please ndibetsereiwo muri yeZimbabwe. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Yo, ko musi waanozokubatai nai vanzvadzi, musi waanokubatai chichinozoitika. You must get help. You must tell your relatives and then you sit down and you discuss about this. We must say no to gender-based violence.